Welcome back. You're watching Good Morning Zimbabwe. We are broadcasting live from our Pocket Studios here in Harare. Apostolic Gospel Outfit Zvapupu Zvajesu Jerusalem Group, which released an album earlier this year titled Guyana, now working on a DVD album, and today we've invited one of the group members, Mr. Tapara Chigulare. Mr. Chigulare, it's September. Good morning, Zimbabwe. Good morning. Chibutudza pamusizeri pamusoro pedamba refu renyu idzva rinonzi iri ramauya naro Guyana. Damba refu redu idzva iri tiri kugadzira DVD album rakanaka riri kubuda early next week, and richalonjwa our group comes from Zvapupu Zvajesu. It's a church, just Zvajesu Apostolic Church. So tine ungano yatirikuita musangano unotanga musi wesandi uchipera sandi, so tiri kuenda kunolonja that album redu ikoko kuti vese vanokwanisa kunge varipo vanoriwana ipapo. Okay. Saka mimi muri Zvapupu Zvajesu Jerusalem Group, muri mapostori here kana kuti muri munofula under which? Sure, tiri mapostori akawanda. Okay, mapostori. Okay. Saka muri vangani mugrupu? Grupu rine vanhu 9. Sure. Munowirana message yenyu pakuimba? Nyanya tinowirana chaizvo. Asi anowira ndidza munoimba ndiani? Tingoti vakati wandei mugrupu. Okay. Asi pane mahymns here atinosiya isusu traditional African hymns atingati anenge achionekwa ariko padamba refu renyu, because ndiyo zhinji dzinenge dzinana Zvapupu Zvajehovha Zvapupu vanoimba dzimwe nziyo dzokuti people vanokwanisa kudzirangarira dzinenge dzagara dzirimo mumachechi edu. Chokwadi, asi mumahymns asati tapinda nziyo dzedu tinongonyora zvokuti even uchifamba kana uchiona zvimwe zvichiitika mukurarama kwevanhu, you come out with a song. Even chero kwakarara unogona song inogona ngouya futi wanyora ipapo. Ukasanyora paunomuka unobva wazokundikana kubata saka unofana kuti kana wairota wobva wazvinyora nguva iyoyo. Ndezvipi zvinhu mungamupinyi zvamunosangana nazvo pakuimba sevaimbi, kana muri kune zvinhingamupinyi zvamunosangana nazvo here? Zvinhingamupinyi zviri kunyanya nyaya yemari, zvinoda mari zvakati wandei kuti mukwanise kuziva pama-DVDs panoda mari yakawanda, even kuenda kustudio kunorekodha recording chaiko kunoda mari, saka zvine zvinhu zvinochitiremera. Asi muri vanhu 9 munotedza kubatanidza here? Ya, kubatanidza kunowanikwa kuti kuitike, asi nenhauye zvimwe zvinenge zvichirema kuti umwe neumwe anenge aine mhuri, saka ndezvimwe zvinotibata. Okay. Saka ramangwana renyu rakamira sei? Ndezvipi zvamunotarisira mune ramangwana renyu? Ramangwana tinotarisa kuti tiimbe, tiparidze ivhangeri yaMwari kubudikidza nokuimba kusvikira nyika yese nepasi rose rakwana kuziva shoko raMwari, kuti tinonyanya kuparidza nekuimba even muBhayibheri shoko raMwari. Pane masongs akawanda atinonyora zvokuti ukatogona kuti tikaverengana vhesi come out with a song from that verse. Saka tinotarisira kuti shoko raMwari richaenda mberi kana Mwari vatigonesa. Saka iri damba refu iri Guyana ndelokutanga here kana kuti ne mamwe? Iri damba refresh 2. Pane rimwe ratakamborekodha muna 2002. Nyamaka makatora nguva yakareba from 2002 to now, makatora nguva yakareba kudaro musati magadzira rimwe damba refu? Ndoimwe nhau yemari yandarichaita kuti zvine zvichivhiringa nekubata. Basi kana muchiri kutanga kutambika kusiva baba arina kubuda kuchibudira zvakanaka kuvanhu, nemarketing dzacho dzine dzichinetsa kuti mutambike kuvanhu musikanzwa, asi tinoimba kuti zvichatiitira zvakanaka. Saka murikutambirwa sei nevanhu, even vanhu vanokuziyai vanokutambira sei? So far vari kutitambira zvakanaka, vari kutikurudzira even munyika matinorarama tiri, even kukereke kwatinenge tiri nevanotiziva vose vanoramba vachitikurudzira, vanotambira zvakanaka chose. Asi pamuchitesa musambo yemanzi yamunoimba zvekare, pane vakawanda vanoimbawo musambo yenziyo dzaidzo, which means kuti panenge pane competition imavesera unogona kusarudza kuti ava vakwanisa chose tinoteerera. Imi munofunga kuti kusvika munofarirwa muchasvika sei pachinhanho ichocho kuti
vanhu vari vachikufarira manzi enyu zvakanyanya. Apa tinotarisira kuti vanhu vachatifarira nechikonzero chekuti Mwari ndiye anenge achifemera shoko rawo. Nezvatinenge tichiimba nerumbidzo yatinenge tinayo haisi yemunhu asi irumbidzo yaMwari. Saka Mwari tinotarisira kuti vacharamba vachifemera mushoko rawo iroro ratinenge tichiparidza kusvikira zvatambirika zvakasimba kuvanhu. Maramba marashinga saka ndikumuona kuti mungada kutimbiro here muri mekanziuka mungati ito tiziye kuti zvatuku zvaJehovha Jerusalema kunoimba sei. Ndiri wani. Amen. Kana musingakwanisa it's okay. Ngaimba listening title Gwayana. Gwayana rakabaywa rakafanira kuti riudzirwe ushe nepfuma nekuchenjera nesimba nokukudzwa nokurumbidzwa kuti riudzirwe ushe. Thank you so much for coming to Good Morning Zimbabwe. Good Morning Zimbabwe. Group member of Zvapupu Jehovah Jerusalem group to Mr. Tafara Chikuvari. He was talking to us about their recently released album titled The Gwayana. It is their second, and they will be now working on a DVD album which they will be launching very soon. Good Morning Zimbabwe takes a break. We'll return right after this. Nokugwinya nokurumbidzwa kuti ririgirwe